ndinozonyanyisa ngazomziva here kuti ndianoseva misi. People they forget kuti adress inopisa maseeds amo zvomaseeds anoipa agarantira. Zimbabwe dream kuita den rine geese mabhebha anoda life eredhura ndoaka ukavaza fake vanoswera vaka saka sorry for the tempa takarerwa nema takambopfura nekuno takambopfura nekuno takambopfura nekuno takambopfura nekuno vachiita pesa kapera vachiita pesa vaig vachitishoma mawaves vachitishoma takambopfura nekuno takambopfura nekuno takambopfura nekuno ande sisakubuda murezi isusu tofira murezi vakawadzwana kana chifunga vadyiwa iye vasati vadyiwa nekagara vadyiwa kana vaziva matuze Madira, kana chimisoniro usimadine ndostovapenga unestopenga kana chimorambo usimadira usikamune kana ndezvemweya chiti kune bhee kune nhava rizere mweya nyaya unesimba mavhoti kuti mweya nenge uchitogona pa same time uchipera madhira azere mweya yuke makanis kawana taimingo make sure urarame sazofunge banano makanis svika yari nguva yo JT, Mazirisho, Jeta Gore Silva, Loki Tango Jenga Mapro, Raida Zodzimira, Sima Bega Silva, Joso Taimira Jokura Bono, Bakusango Jaito Pusha Silva Charo China, Diamond Goresta, Goreba Nataka Maita, Mafils Mama Kesha Peka, Hebedaka, Zimani Zimina. JT, white passion is what up with confused. JT, white wonder is what up with news. JT, but you could not part of the battle where we boost. But Usa stage is Samsung, which cater on Mani Cheetah, Sister Energy. Planet Kuno, my show is it. As my humble figure, same time back. Yau si ya wuce yau kami sani a mai ine basare ko marinesh askati biyo everywhere we go. Wanabatenda kutoka na wane shikauti pili ya mchama ba AM kutama jize ba area wanagera chita kulize pita saka maanza peleka one yo uona chi vile machato kwa ienda pina ienda jiba I'm sure good anasifira kutisusuwe wiki kukakutara kukakutara my views banana sina this has been a man this is all that solo this is like a one constante wanakusimbiza ate papo wanakoseka that's why to battle in sex. These days I feel too good, say that's these days that's my funniest. Painful, but I get PS and I'm matches. Painful, you get it cold, it's better than found out like I'm bitchy. Painful, I get a phone, I try to impress by IG,
small issue akutakidza mahwani wakazi vakakuregerera wani ndakatita ndakatumwa kuti wanyima andipararese njira usandiganzire chero chizvifira ndakauya kuzopedza mpira hanzi wangu this wangu ndakazinda wakuri kuzoukecha mafiu zvakazitangani vakakatanga zvekulinga nemaodds skiri rekuvhurika marowa nematos but tagara tokusimudza matos cheers to madenga anobatsira kupedza masports kuti imizve unotipa paa kai musiri mitishi so gare maka make sure kuti imizve munotipa paa